because nemunhu yaya haungwasingamiri kudanana vaingoramba vachingodanana chete uchingoona mameseji dzimwe nguva ndichingozviigno because zvandenda bata ndakuenda kudare vaibva vadhilita futi zvandenda bata vaitemera ndarara vodhilita Abwe. Kita jadi. Kami ada terus. Awan jadi. Murumo. Aku ada. Murumo. Iki detail. Detail. Right. Jawaran tawara. Dulu juga. Muna nana. Kwet. Sekretar. Mami sejarah ini. Mina burung bawa jika bisa. Pakai diri kan? Mana bang mau uji seru uji pakai kita sini. Itu mau uji jalan juga. Makatarisa foni yacho nanditi ivo pavaitaura ivo hapana kudhilitwa asi paitaura munhu wachona iye akabva aita se akabva adhilitwa asi maodiyo avaitaurabona murumo nanama yavari vese musiyanokubvira vari vese asi ndaivakwidza bhazi raienda kuharare raienda kuharare na12 o'clock dzeusiku rinobva kuweyo ndo bhazi ravaingokwira chete bhazi iroro rinekondakta iyeyo ndo ravaingokwira kusvika ndakuzoona mameseji aiwa avo vabati vanoshandisa laini renetwork handitomungwa iwo chirega kuchema hapana vanhu vanonzi havabati urikuona aya mameseji vaitaura nai mamai ifoni yavo inetoa nyarara anonzi previous one petila kubata zvamunozvitaura mati munongoziva kumuona samuzoti ndiani munoza kumuona hamuzoti ndiani munoziva kumuona ku aimbofambira kuno apa here apa kana aifambira kuno kwachenda kumusumvura but izvo zvaatafambira kuno nemabhazi makataura naye kuti zvandakataura naye iye aindipfima pandakazviziva kochaita kuti makanesana baba kurongedza zvimushenda kuba baba vandipa mari yebhasi yokundizoenda kumusha kwenu mushure mekunge aindiudza kuti ini handikwanisi kugara neshatsaka ndinokusuka munduuaisekaona aindiudza kuti mari yebhasi enda kumusha kwenu makataura kuti aikupfimba ere akandipfimba kamwe chete uyu ndakakwaninya kutaura naye zvida izvizvi imari yatirezidona mako unodana uye apenge koma makarongedza kangani unokwanota katu nekunyatsotavura zvinhu zviri mari yebhasi maenda kumusha kwenu kumba kwetende takanyatsokuenda nemukwatinoenda nemi handizvibate ndichiedza kurofita wangu unorisho arimo kamunhu muchiri kudari nomunhu chinotiradza kuti nomudai ndomuda bhozi ndaitomudza ndoda kudzoka kumba patakandoti ndari mukadzi kwachiri akuchimima ndimomushungurudza munogara sei ina kuti vamwe handizivi bhozi dai ndaimushungurudza tiri nanditi angasingandipe mari yebhozi kuenda kumba kwenu two iye atone mhuri kudhara akotiramidza kuti kapapapa saka ndisikuziva kuti kuchema kwaka ndiwashungu ipi iye ane mhuri kudhara aiwa mameseji akabata mufoni imi maidzidzire chii mameseji handina musi wandakadzidza aiwa kaoni munoratidza kuti maidzidzire ina kuti nineka handina umbowo nekuti
kuti foni yangu yakadhirita zvangu zviri mufoni mako saka umbowo chaiwo chokuratidza nyaya dzaitaura kuti chedzo ndedzibatina makapedzera kugara navo ndane 2 months dzakwana 2 months naikugara kwakweche ndakambobuda ndikaenda kubasa ndakwanisa kugara ndakadzoka ndikaenda kunguva basa ya mai vana vhuri vanhu munaravi mune kumwekera basa yenyu kana zviri pamwedzi iyoyi makadi kutora kuzorora pamwedzi iyoyi amai ndivamwe yangu mwana wenyu paakauya chakaitika achitaita makambodzoka mwana wenyu kana tete kana tete bariki kana tete kana rambo ayo mimi sembere makadi kuti atete kudoyawo kugoza mwana ambapo nyango pasina chama kaja kama ande mali zote kuingia kana shugoa mwana kuna maiti itu pada amai sudah pakai teman kawan tu betul tak sama itu burung oleh aman ini yang ada orang tadi di kampus ini jauh. Awal bulan ada yang bisa jadi. Ayo ini sudah mulai. Fuma yeye na baba. Na baba. Saka baba naye wefano leza mai. Menurut aku sih vana vakasepata aman baba umwana wevaruto kambuwa yakatoro yakatoti paakatizi baba wangu naye aman kuma ye yanaenda kuna baba wakusotu shuzi nyauza masambele shuzi Samsuri chatamu wakaenda na nemunyai na baba wao bari mai ani vakaudza murume wavo kuti ndawana baba vangu unofanira kundiitira muroorerwa ndobavaenda vakaenda kutanga ndovazoenda kechituru nini zvaizoitika kumberi ndaiti zvangu zvakabva manje vana nadhisemba vakabva kunosiya mwari saka handizivi havo okureva kuti havasi kuzviziva vari kujambiwa handizivi hanokumba kwavo mune umbo hwelisti rezvamaitika inandakuwa riripo mari mari yatsvakira ikunoenda kusomba kwedu nebaba vangu vakatoroora vakabvisa tsvakire kunoita ndizvozvo andokuroora kwacho naivo iwewe urumori paakati ndikuendesa pfuma itohana amaya amai musoro chaitika ndechekuti amai nababa vakaseparaita haikona kuti zvichizirasava nekuchema kuti murume wochema ini mochema inini manje handinoita matongera noita ndinokubatira mukakuti uda kuti chichidzira ukachema nokuti iwewe kakune mhosva waita tone mhosva amai vako vachaziva kuti amai vako nyakubereka varipo tambisa furani murume achienda kunopa baba wako pfuma asikaudza amai vako saka mhosva yemurume iri pa pamusoro zvo wakumuhurira ukutaura dai kupfimba but wangochitirambira apa kuti handimisizi pamiro changamwe ava amai vari kupedzera nguva maonero akadai amai ini mamutendewo kupfimbiwa nemurume murume nyina sazviziva kuti maipfimbiwa
murume wemanje ndiye akushiwa kudali manje mukadzi kuna pindu anomhosva kumaka kupime muzvizive here ndati muzvizive here matopedzi ichangaminairei pamusoro nhai mama idzi unobva kupinda kutaurisai yemurai mutubo wenyu chi akauya mwana wenyu mutumba uyu mimi chivanhu munochiziva chivanhu cheche zvaakauya uyu achiti anetsana nemurume kana muchiziva chivanhu maifanira kuita sei kana muchiziva chivanhu maifanira kuita sei pakauya mwana ngatiti mwana akarohwa kwaari sekwaanga achigara mwana obva anetsana nemurume obva auya mukati memusha kana muri munhu anoziva chivanhu maiita sei maimutuma nemunhu imimi makamutuma here nemunhu makafoira mazviona mwana wenyu akagara nguva yakareba sei bamba ane 2 months paakaenda kubasa makaudza murume wake chikonzero nei aiwazvo kana vanhu vakanzi havamhoresane kubvira nekubvira zvisaka pane chinhu chinonzi munyaya kana kuti tete handiti ndizvo anofambisa chii mashoko zvino kana tichiti isusu uyu auya pamba ende ipapa pane imwe advantage yandaona so yamanga muchishandisa ipapa pane imwe advantage yamanga muchita sei yamanga muchishandisa yekuti aiwa hapana zvaanoita sei hapana zvaanotiita munhu wese ari panyika pano akasikwa nemufananidzo wani hatifaniri kutora advantage yekuti munhu kana kuti ane dambudziko rakadai saka regai tiite izvi imimi pamakapfimbwa murume wenyu makamuudza kuti pane murume ari kundinetsa kuda hongu kana kwete hamuna nokuti panapa ndakubvunzai muchitanga kutaura ndikati Jack previous mwasha munomuziva here makati munhu wandinongoita sei ndinongoona achingoita sei achingopfuura ndikati munomuziva here makati aiwa munhu wandinongoita sei ndobva mazoti akandipfimba murikuona kuti mafoira futike chitu mozviona murume wenyu munomuda pamukaenda kumba kwenyu handari kutaura kuti akakutevera hana kana kuti ndakatevera kuti anoita sei izvo imi mungangoti pa2 months chaizvo wobva watotaiwa rega ndiende kubasa dai makafa muri kubasa ikoko mainzi muri mudzimai wake makawirirana kuti makawirirana nenguyu ndikwanise kushanda ndakushandira pamusika pandaishandira ndoba kushandira iyi takanetsana takabuda pamusika ndinodzingwa pamusika nzinosikana kutopawana nekuda kwamema munhu pamusika kana muzvekundinamo ndakagara handikwanisi nekuti ndine vanhu ndoba ndakabva nenda kubasa vaindodzita saka imi matoshinga inoba kushanda kubasa ndakashanda kana zvemwedzi 1 kana 2 months ndakwana mari kudzoka isitachiedasa ndodzoka anga ndada kudzoka ndada kudzoka ndoda kuti kudzauye kuno izvo zvekugara zvemura yemura kuna ndokumba kwamama kwamama mudziya mwakatakura chini chiche mwakata ndakatakura wardrobe 1 nebed nekitchen nemasofa vamaona kuti ndo zvakakodzera kuti mutakure kwete ko makatakurire kana muchinga
akandipa mari yebhasi randichakura nokuti angati musonda buda chaino manyara changatonogeza zvinhu atoenda kugara kwake mukadzi wake vandipa mari inogezazvinhu saka ndangoti nezvemakoresi ndatakura zvinhu zvishoma vhasi foni akati mi matakura zvinhu zvishoma sei munoenda kugara nemukadzi wangu ipapo vhasi nditi ene matakura zvinhu zvacho ndifunga ndikavandadzokera vandotora masofa ndakatoita mazuva esandinozvidzotora vandazidzoka vandotora masofa akasara vhasi kutumira zvimwe zvazvatosara dimahwanhwandaosara vhasi kutumira futi saka imini akuda munhu imi ndimuridze zvinhu ari kumuridze muda manje mukumushungurudza kawo pakataura chokwadi mugariro wedu pasina hatina munhu wekuti ndaya naye anosenzesa mugariro wedu kubva nekubva idzi nyaya amai nemama nyamubereki handizvide zvakuti musatishungire fesi panapa tikugarisa nyaya yemwana wenyu makaita mistake musatishungire fesi todakugarisa nyaya yemwana wenyu makaita mistake yekugamuchira mukadzi womunhu makamupa freedom paakasvika chekutanga makatananisa vadangaendaatenda unatete wako anatete koabwe anashamwari unoona anamunanaraba usogomu kusamamara saidi wechapu next time saka muri kutoita sei uyu njemupatoi naakuzviziva why urikuti akachokuidua ndimona mwana wenyu akaudza kuti ndomunondo andomuzwa mukwada kuti akusapfuma padondirisi mwana wenyu saka mwana wenyu anokurodza list mari uruzi asi kuti pataenda kumba kwababa vaiti ndikubvisa zvekwababa zvekwamai nekuti nanda kuroora kwamai zvichazoita sei kwashonga kandi kandoziyezvisi saka kwangobvisiro tsvakire kuno amai vakakwanisa kuenda kana uri munhu anoda muti wakwadi waingoshedza wamai amai vairamba vaita ndichandikabvisiro ndiende kumusha kwedu amai imeni magarera mwana wamagaida ndoe ngokuita mwana mwacho saka imeni muri kutaura kuti imeni magaita mwana nomurume wamaita mwana imeni ndimuri kutokonzeresa mukuona changanuka ava amai ava ndo vari kupasa musha tikatarisa nyaya nekuda kwokuti ivo vari kuramwa vaifanira kugara pasi nomwana wavo mwana wavo akuziva baba wake ivo vari kuti nokuti ndakarera asi kana makarera kamwana ndowenyu baba aripo munotaura kakuko kana maenda kunana baba naamai murume wenyu apa wakandipa murume wenyu yako ari kusouth africa kabadano hama dzake ndobaba wacho uyezve imimi kana makarera mwana wenyu mangofanana nababa baba kana pfuma yaungani adimani mani mukadzi wena mukadzi kugara chakaitika ndechekuti madzimai angu aya vakamboenda 3 months vakaenda 3 months pavakatanga kuenda vatuta zvozvose vaungedzoenda 3 months vasii saka rupoma rakadaranaaosidanaso aiwa ngati uri kugara unomukadani madhamu akuti anzi ndichiuda ewe mudinde pamusoro ichengadii yapindura uchiri kuware hanzi yanizera pamene hanzi ine achakuda saka iwewe unoti kudini nosvitawana so inangu andinachandikataura semunhu munomuda chikuma Rodo kuti
kudai nguwa yekuti kuda kubuditswa panze unokurukura nevamwana pamwe kune zvimwe zvinhu zvaungaite zvioni kuti pamwe angadzore pfungwa kuti zveshuwa kutadzirana kunoita sei kunowanika saka ungandikanganwirewo ipapo ndakambosa mene kana tichizvikwanisa izvezvi asi ndakatombosa zvikazoiaimukasisingazvikwanisa kozoita pautoti ndata 3 months ziri mangwedu tinokondokungana napo taenda panze tambotaura zvimotitaurei pakati pemurume nemukadzi tichida kuedza kubatanidza nyaya hombe yataona ndeyekuti kubatana vanhu ava vanogona kubatana asi pane kakweseni mara karipo kumurume saka tambozama kuti vakumbirane ruregero mukadzi asvika panguva yekukumbira ruregero kumurume wake asi pane pari kungoremera murume wacho saka zvizhinji daifunga kuti agone kutsanangura wega nemamiriro apakaita murume uyu semunhu akumbirwa ruregero anogona kuzviisa kwamune pachake iye pamune chakanaka teitinzwe kuti kuziva kuti mukadzi anenge aita mumwe munhu anofambidzana naye panenge pakuitwa seiva kuziva zive zvakuti zvinoitwa sei tinoti kufuga kuwaridzane zvakumuri baba kuti mukadzi nemuchiri kumuda here ndini mukadzi wakundomuda kati ani munhu akadanana naye ndopandiku kuti imimi mazvigamuchira kuti mukadzi wenyu munomuda adini muda utadzokere kumba kumunhu akadanana zvamati mukadzi wenyu akukumbira regero muri kumuda here kuti adzokere kumba tozorubvunza ndepamuri muruza makakanganirwa nei ndepanokuza kuti kudini mukadzi wenyu mati mumuda mumubvumira here kuti adzoke kumba mugarisana then tozorutaura naamai anodzoka mwoyo wenyu ukurwadza kuti pachaitwa sei nemunhu wakajana naye vabereki batsirewo mwenyu ati mukadzi ari kumuda sari kupamwe vakakuti kauyo aipota nditoratora mukadzi wangu uyu ndopaitawo sei murumuzambani ezvinozvanosheka mabhazi maitafa arikuboya unogwana ndo vanoti tinomuwana sei iwo ndouchazo tinomuwana sei
ndosakapaweza kubatsira munhu madini nekuti uchatora mukadzi ane uri kuti vakomunicate ipapo manje kutotendera kuti kuti chi vadananisoku handidiwo uchakaugara naye kuti chinokurwadza kuiwe tikakuti ataure naye kuti auye kunoku hazviite pamusoreshanda ndinoda kuti iwewe semarwadziwa wakuita nezvako uchiitirwa uchitorerwa mudzimu wako hazvigoneki kuti iwewe uchiita communication nemunhu upi asi iwewe ndiwe chibatsirika nedare muno kuti mabatsireinzwa toda kuti iwewe semaziviro nemabatiro aukaita munhu uyu handitika ndo yakuita kuti dare ringamuwanise munhu upi auye mudare rino kana tokubhadharwa wobhadharwa iwewe zvinokuitira kuti mwoyo wako uite sei udzikame ufarowo saka iwewe ukada kudzorera kuti ndiye aite sekunge anotsvaga munhu uyoyo hazviiti asi iwo mabatiro awakamuita ndoyachaita kuti dare rino rimuwane munhu iyeye saka iwewe unokwanisa kubatsirana nedare rinedu ndozvatichakutaura amati uya mugara padhuze nadhedha uchatisira vanhu chobva ipadhuze itaiso kuna dhedha chiti murume wangu kukumbira rege panozosingazana kuitira ndichakurumbisa kuti ndichakupa rudo rwako rwandakatsiridza sepakutanga toda kuti tigarisane tichengete vana vedu handichaita chimeso meso kukumbira rege murume wangu ndiregere ndichakubatira mudzi wamuregerera wazvinzi adman vabereki adman no tikada kuramba tichitsvaga uyonga zvoita hatimuwani asi kana tichinge tamuwana nidi kana kuti iwewe wamubata nidi tichaita kuti nhaka dzadii una dzadii tichadzibatsirika tobatsirana neni asi ukuti takuda kuseeza ndamutuma kuti akumbire regera nini ati anza ndichazviita haachazviita zvakara nini pamusoro ichakadini shuwa kutaura kwamurikuita zvirikukudzwa kana tidare ririkuchidzwa uyu murume achitaura pastatement yake yekutanga ataura kuti ndaanonwa mudzimai kunenge kwakumakata kuzodzoka kuzotumira mudzimai mutsva saka izvi zvese zviri kuitika zvinogona kuitika semumwoyo make pasi pasi akabatika baba mamunhu akataura iye atirikadzwa mamunhu isati kusvina ke madzuriro achamuita iye ndiye akuziva atimuona kuuya kudaro kuda kubatsirwa nini ndobata itsvaga mwana tapata mukuramba tinenge chiitachi tivapenguwani apa takawaotika chatinoita vane mhuri vanhu mama chatinokodzera vanhu izvi zvese zvinodarika ko vanhu kunyeverave murume nemukadzi abereka ndii panowana murume arikuenda chimesomechi kana kuti mukadzi ati pauruko izvo zviso hazvizoshamisa makawana vakatogarisana uyu kurwadziwa kuti uyu mukadzi aenda ndii rega nditoro mumwe anondinyaradza ndii muri kuona chikudzaa akarwadziwa naamai andii vanhu vasina amai avadzoka saka amai munodzoka
Changamiro yako ka vazvinzwa saka unovagamuchira here avo kugara kumwe uchiwachengeta iwe uchiwapa zvese ndokubatsira vanofanira kuita iwewe chitiudza kuti kana vachivadzoka kumba nemhuri adiki unokwanisa kutovachengeta nemhuri adiki mukadzi wako wakanganisa dii kusaita kuti vana vatambura hongu mukadzi akakanganisa dii hona ari kutaura kuti vabatara kukanganisai asi handina kwanokwanisa kuwana mari yekuti kwaita chifwana vanobatawo chinhu chinoratidza munhu kana atadza anoposa uteta ava vakwanise kuposa uteta ava haakwanise kana kundirespecta ipapa kana vachinge vazoita kuti saizvazvo unoita unotumudza handiti sozvataita ropa ndosaka vandoona ndavachikudza padhuze vako varugoko ndavaisi padhuze nio azichanga mune chokwadi chaicho ndakambozama kuna mufundisi chaiko chaiko kune vanhu vangofungidzira kuti vangakwanise kundibatsira achinje kunyika zviri pamwoyo pako ndati mukadzi uchiri kumuda here kana usamuda nditi wochimupa gupuro handiti kuti asaramba achikushungurudza nekuti anofanira kukumanikidzira inini kuti gara nemukadzi nekuti une mhuri naye zvawati wakaenda kwawakaenda nditi wauya kuna Changamire uchaonawo kuti kutaura kwadaita inini nekutaura kwadaita naye mukadzi wako kuti haachinjewo here kana wati hazviite wochitaura wewe kuti mukadzi Changamire handichada woti $50 dzekupuro iwo upa hama dzake chandaona inini ndechekuti kutaura zvinhu zvidiki kana mamoga statement ranhu yakakutanga achiti inini handichada mukadzi tazobvunza kuti atonumwe kudhara kumba zviva kuti akatotsika chi ndorimwe gumba ndiri saka nasinoyagadziwa kuti zvakati chagadziwa nyaya yekusvika payava nhasi kuti akadzoka nemukadzi zvatozogadzwa nedana achitokumbiwa asi kuti kumba kwemanje matsikira anyakaita mari ngeyarakakatsika kumboko mumagamakomoko iboto izvozvi handii sakakutaida kubvisa oto yaisemani wavo zvatamwana Changamire mazvinzwa chiti paikawa tigone kusununguka pfungwa dzenyu chaenzana nadzo tikudzi kuti munhu ufunge pamusoro vasati varapindura ndifani pandoti ndifunge kuvhura kumadzimai angoti mukadzi wakamuregerera nesa ndokuti bati anoda 400 years ndobati mukadzi uyu anogara kumba iye anoda 400 years mukadzi akumbira ruregero saka 400 years akagara kumba chaiwana iye akagara kumba kana amuzosa kumba anditi saka akumbira kumadzimai kuti ngadzikisire mudzimai wake kana achimuka asi kana asina munhu mukadzi kufungira kuregera kufungira kuregera asi kuzogara chinozomuedza mangwana kuti mukadzi amuda asi kumuda achaopa kukura kwamukadzi anenge achikaisira kuti adinaro asi amuramba kumupa taiseka nekuti panozonetsa mumaoiakabhaaaaaa alright admai wazopa decision yekuti kudi nguva Changamire ini pane parisina kudzidzisa wekuti mukadzi handiti aita chipfambi handiti aita chipfambi isu tinoita semukadzi anenge aita chipfambi manyaya tinobatsirei
chikomba manje kaadimai achipo taishachiripo ndasabaka taichitunga kuti iwe uri mambarayo uri mukadzi womunhu manje zvino chikomba chiachipo dai chachiripo adimai tachipa mhosva tatochipa mutombo wacho zvinapa zvinosochipa mutombo nokuti achipo iwe watonga 400 une mugadzira nini taposotei zvino takamuti 400 adini atanhapamune ndopata kuti kopaipai waita mutsvagachira ramapaipai ukati aiwa anonditonga atere anditi ukati agare kumba zvaakagara kumba ndakuzokwanisa kumuchengeta iyene mhuri saanokwanisa kuwana chii iye mukadzi mubvunze indazvituwa kuti iye anokwanisa kuti tiri pane zvaakaita ya coba lagi itu sebenarnya dari awal kemarin udah ya berarti itu dulu akhirnya ada sebuah ada barat kita mungkin ada beberapa sih kita ada pada itu dulu dari pan karena kita juga sudah Ya, Alright, we get nice. Mari di bubur. Lalu air itu bawa bubur. Dia apa ya dia Dora, siapa Dora tadi? Right. Siapa mau nama mana? Apa yang where you go fast. Ya, coba cerita. Apa yang sekolah ini saya dapat keluar bang, jangan itu boros apa-apa. Ni admaya chatinze shurali noshikonzero unongoya pamberi pake kutaura nezita rake uchimuramba noshikonzero pamberi mberi ndiye mudzimai wamwari Nyatsekuudza zvaanenge asingazivi. aiwa handitaachamuna anotaura pamberi pake changamire vazhinji kungoya Utamutambidza so. Tisangana pakulovana. amai zvatawana mume weimazvino chienda kuna amai muvarangidzi kuti amai zidarambwa otamai amai vaadmai
pamusoro yechangamiro ndamboda kuedza kubatsiridza kuti varegere kudaro, but muroora manje ane pfungwa yekungoda pamba apa, kungoda zvemba zvekuti imba, kwete kuda munhu ba, asi ari kuda zvemba. Ndaedza pese pandakwanisa kudai so, but kudzoka kwaangaida kuita angaida kudzokera imba, full stop. Iye haana kune zuva 1 akambouya uchiti amai zvanzi zvakati zvakati, inini ndinotoenda kunosvosva, kunovasvosva kuvanyengerera, kunyengerera so kwakasimba. Munoziva kunonzi kunyengerera, vamwe vachigara pasi pemapapiro angu ekunyengerera so, ndichifunga nyaya yevanhu. Ini handikoni kuchengeta vanhu, but iye muroora hagoni so, anenge akumutongesa futi. Ini ndiri kubva kumutetera kumwana wangu, ini ndinogona kutaura nemwana wangu, but iye ndichitobva mukumutetera totaura nyemba kozvino uri kukumbira ruregerero chiko muroora. Dare ndachikumbira kuti mumbovapa nguva yekuti vapanana gubhuro muno, asi gai vamboenda vambosepareta mbichana kuitira kuti pfungwa dzavo vese dzigadzikane. Chandinoziva ndechekuti mwana wangu inini adima andoda mukadzi wake, taura ndikwati pamberi pamwari kudai kuti tinopona, anoda mukadzi wake, asi mukadzi wake anokakavara. Handimaona kutora nguva. Inini zvandinoita amai kana ndichitora nyama, ndinoenda kumberi, ndinenge ndatoona zvese. Mazvona kuchema kwaita adzimai mango neshungu dzaainadzo ndizvo, akaza kuti togona kurasikwa naamai togona kurasikwa nekuvadzira ndii makasara makomeza nevanhu mango zvazvaitwa zvigere mwari ndanoziva. Iye adzimai kana achinge azodzoka kumukadzi uyanidi ndiye anoziva madzokero anoita. Maita basa mai, musapinde pakati pavo kana ndatenda. Tichaenda amai romaragezi remwana wenyu muri kuti kudii, mune mashoko here yamunovatura pamberi pendari pamwe? Handina hangu mashoko, zvangu ndongotapira zviri pamusoro yechangamiro. Vana venyu ndivo vavamazamisha, asi kana vachinge vazodzokera zvinenge zvavo ndizvo vabereki hatisi kusaratsa nyaya nditi imimi kana mune kwira nditi adinaodaona anditi kana mune nyaya yezvekutoa nditi yakomakana kudana lino anditi ine munazivika zvoshewa ndibazodai ndishomana zvese Baba,